Ini ndakarotawo hope dzandakarota. Muhope umu ndakaona kuti mumusha medu mamine dende rakanga ririmo. Ndakaita zvandainge ndarota paya ndokunotora dende remumusha medu. Ndakasvika mumba mangu ndokunanga kwaivawo nedende rangu randakanozvirombera ndega. Ndichingopinda ndakawana ratsemuka mumba makazara marize matema aya. Nekuvhunduka ndakangopotsera randainge ndauya naro ndokupinda mumota ndakananga kwasekuru. Ndichingosvika vakabva vanditi makorokoto ndaona zvizukuru zvichimhanya mhanya mumba mako. Ini ndikati vazukuru vapi? Vakati inga dende rakaputsika wani. Nhai ndakavhunduka munoziva kuti saka unenge uchitoonekwa hako. Vakazongoti iro randaive ndauya naro ndoita sacrifice yemunhu sezvo raiva ropa remunhu asi aizova ari pamoyo pangu. Ndakazopihwa nekugezwa nemishonga zveushingi kuti ndisatya marize aya asi ndakazonzi zuva rega rega ndinofanira kukecha a different lady kuti marize awane bonde. Musikana kana mukadzi wandinenge ndarara naye she bleeds nonstop nekuti anonobaiwa nekune poison kuya kwerize. Mhedzisiro anozongorwara pasina chinoonekwa obva azoshaya zvake. Ini ndinozongopota ndichingobatsirawo kana akumbira mari dzekurapwa sezvo yangu mari iri yekuspenda kumastrangers. Ndine a very well known company munyika hangu asi zvikambodawo kudhakwa so. Nyaya dzemhiko dzakaoma, ndapedza vana vevanhu nemarize angu anenge achingoti mudumbu mudumbu nebleeding munhu obva atofa. Vamwe vanozvimbawo zvibereko kusvika vafa. To end the story ndakazouraya my only sister kumuita sacrifice since ndanga ndisingafanirwi kuva nemukadzi kana vana. Veduwee musafe henyu makatraya zvekuda kuromba izvi. Siyanai nazvo mhiko dzacho dzinorwadza veduwee. Izvezvi ndakutsvagawo munhu angandibatsira because ndiri kuona kuti ndauraya vana vevanhu vakawanda ende ndauraya hama dzese nekuda kwemarize aya ende zvaakundirwadza pose ndichingorara nevanhu vakasiyana siyana ndichiitira kuti marize aya agutsikane. Mari ndaanayo zvese ndaanazvo asi zvese izvi zvakundishungurudza mumwoyo ende vamwe vanotombodzoka kundimukira kana kuya kuhope vanhu vese vandinenge ndauraya. Kana paine vanobatsira ndokumbirawo vandibatsirewo please hama ndapota.